South Gwarimbo, Venesia Gwarimbo, and Simba Gwafin, a nice one. Tinobva kuMozambique nanagwai vakabva kudare muno makavati waende wateera anonzi Venesia Gwarimbo kuHarare nyaya yekuuraiwa kwemukwasha ndiye chokwadi wasvika kwaDC uku musimu hanzi akaramba kuti wazokondi kuenda kuHarare kuti wafambe nyaya dzacho yakaudzwa naishe Makomba naMunakwadi Amuzoro into kubatsira ipapo vakaoni nevanhu vangu varofana kuenda kunoona kuHarare ndonyaya yakaitika handizvere chino ndizvo chaizvozvo saka pamusoro ichangamire ndofunga takava pato dambudziko redu rekuparara dambudziko rekuparara kwaita naiso chinobva takava paa kuti dambudziko rakaparara kwaita mukwasha hazi nyaya yedu kuti ikasike ngekuti yakamutongwa ishe mukati katasanangura nharo kuparara kwaita kwese mukati iko zvino zviraiti tichitumai vanhu anoenda kuti vanoenda Harare anhu akakoreta mari muri panapa mukatotaura nemukunda wako Gwarimbo uri Harare akati mukati anhu acho ngauye kuno Harare mukatotaura naye mukunda wako Gwarimbo anhu tarikoreta mari tikatuma tikabva tatuma munhu waibvisa mari panapa akabva aenda mwana wangu tikati wochienda naye vana musimu azi kuramba akaenda nemudzimai wamusimu wakasimuka akaenda kuenda Harare muHarare aimbofonerana asvika kuyakwa ekwaGwarimbo yamukadzi akabva adzima foni wausiku makataura naye kuti akataura kuti anhu angauye Harare abva adzima foni adzima foni aya akashaya kwekwenda neuyo takatumwayo nemukunda Gwarimbo wacho akabva ashaya kwekwenda obva ararapa akarara saka akazodzoka kuya kuno ende chiitiko chaicho tiri kundoitika chiro chazoshamisa mukana anonoka kuziva kuti tiri zuva remunhu mwana wangu enda akatumwa wacho uyu ari kusimuka semudheri racho ichienda kuenda kuona kwaGwarimbo Harare mwana wake wasara chibva kuti Mozambique ngechiitiko ichocho saka tinoda kukumbirwa kuti nhasi tibatsirewo mambo kuti azvishamisi kuti tibve futi panapa tosvika kuti mwana wamwe waparara zuva rimwe ati kusimuka aenda takoita mari mwana wake wabvango ndiwo wasimuka kuti kumirira nyaya iyi saka toda kuti mutibatsirewo zvakasimba panhasi uno tapedza vachoiswa vari kwezvi panapa zvetaona kuona taona kuti ekwaGwarimbo acho aripo ekwamukoma angu yamusimu wacho aripo saka nofunga dzinozenga nofunga Gwarimbo acho akure mwamatuma shoko Harare nekuzwa kwazvo handiazivi anonge ari mukadzi wamukoma angu wacho wakaiteka chiitiko chacho uri pano saka tibatsirwa kuti zvese zviro zvikirike zvibvawo kwaGwarimbo kwacho zvibvawo kwachinobva kwacho mbuya acho mukati aya akabereke mwana wakazororwa kwachinobva ari pano imwanga mati mwati ari Harare aya ndavati ari pano saka da kuti muchitibatsirawo ipapo saka nyaya yange iri kuenda kuMozambique nyaya yedu yange iri kuda kuti izvozvizvi mbuya makasiya pekuti mbuya Gwarimbo ndiwo anoziva ngokuti ekwaGwarimbo akati tasvika kwakati kuti mwana uyu wakabva namai kumusha kwake isu kumusha tikati hatichakuziva ndopamukazofonera mukabvunza kuti mai vai ari kupi mukati mukunda Gwarimbo akati mukafonera naye mukati ari Harare mai angu ari kurwara mukataura kuti anhu ngauye kunoku maona saka chemwakati mai vakataura zvezazivi mai ako akabva nemwana titore mwana unowu kuti atove kwaGwarimbo ende kwaGwarimbo kuti mai vazive kuti mwana ndakabereka naani kuti abve mukati musha mwachinobva kuti sasi takauraye munhu akatorera mukwasha uyu saka mbuya wacho Mbuya ngwaHarare simukai mbuya mbuya Sajira nyap. Yeah. Ipo pa. Kira ipo. Mwana ndakabereka mwana wangu. Saka ndikubereka chidoko kwaGwarimbo. Ndakabva kumba ndakaroka ndiGwarimbo ndine mwana wangu kumusana. Saka mwana iye ndiyo tikutsvaga kuti ndewe kupi ndogara ndaye mwana wangu wokura ndinayevo ngokwani kwanyamuchikosha ndikwana tongo saka hama dzazitoa atongo kwaGwarimbo anatongo kwanyamuchilo kwakaberekwani
inini pano anditi saka matoka akasvika inenda ndobereka mwanangu ndapedza mwanangu ndogara gwarimbo kwamusha kwangu anondogara naye wofundisa ubvarimbo upedza chikoro samusimwa akura mwanangu abharoko kwavanokwamufamusa auya wakuru wauya nawo mari yavo mvete yekubvunzira mwanangu wauya nayo tura mhete totaidza vanhu vako mhete yadine totambira ndakasimuka nawo kumba ndakaenda kopani baba wacho anochengeta mwana handedzi yangu ndosvika ndomubamai otaura nawo nakumusimoonati ndakanaka iwe musimo enda utsvake chini mari yedu ukatoka mari yangu wouya nayo wouya nayo mari yangu musimo wayo haana uzodini haana uzotsvaka mari iya dambana handajengasvikeyo pakufa handajangu yafa uyo agwarimbo akachengeta munhu aigwariri aibvafa maona mwana handiwa pagwarimbo musanetwa pagwarimbo mwana ngewangokonya muchikoro zvino ndiri kuda baba wacho kuti baba wacho waenda ere hama dzacho dzenyu dzamuta dziripi waenda ere kotora baba ndikuti hachitongwi ba nyaya baba wacho hari kuba akadya mari yacho zvinoita uripi baba uripi aripi anotongesa wacho ndiwati inini baba wacho ari wanagara kunyanga mazuva dzikayokomiswa akapenda ninyange mataurire sekuru vakabva vabata moti kabvauya kuna hanazoita kuna sekuru kotakuita sekuru kuti sekuru tine nyaya yedu yakati tendeni matidini matibatsirwa handiti ndozvinoitwa zvinokusvikira nhasi kuti vakazoenda kotaurira vani nyamudikoro wacho ndichamupambidzirwa ari pano iwowoya kwambi musimu wacho usunidza kuti hanzadzi yangu yauya iyi ndiko kuti nyaya ipi saka hama dzenyu dziripi kunyanga panapa hadzipo panapa izvozvi hadzipo kunyanga hapana hama yenyu imimi makazobarwa mashure masisawa nditi inini mashure masisi yesu sisi avatongo imimi mazita mukwanika inini kwagwaringo ndini first saka hamugoni kuipindura because inoda vana sekuru vakabva mai mazuva shona yacho mukaipindira imi mwana gwaringo matenga nyaya isiri handiti kana kuti ndiri Wewe mai warudimbo tora kukabva mwana baba wetu mwana wamuzive kuti nani ndiwo mai wacho vari kueva ngavataureka kuti mwana ndiwano mwana wacho umbori wani sei vanoda kubanda sekuru mwana ivo vari kuotaura kuti vazoti mudziwe mwana ndiyani makatopatika mane ndizvere buyari makandopatika mwine ane nhumu because maifanira kuziva kuti murume akupai mwana ndiani hamutozivi saka izvozvi chaane dambudziko manje kai saka tobatani manje aiwa saka tati dambudziko ratinaro izvi tobatana izvozvi dambudziko ratinaro izvi saka toonani manje hanzvadzi dzavo kana kuti vana vehanzvadzi saka toonani manje
ndatoba walibasira nezvawo sema toti wabvisa kutaura tona ani wanaona kwa mtikoni ndio wana mwana wake Mwana mtikoni. Baba atakuda kuchengeta chetu mwananga mwana mtikoni wana ibumereza yaine mmoja asa ndipanya ngabale imi echisere minonzi iyi munonzani munobva kwani ini ndinoba kwanya mtikoni bwine ndiri kubanya aiwa atinoda munhu vevanyamtikoni tiri kuda izwa imbuya tiri kuda mwana wamakazvara ipi baba wake ndiani baba wacho hana baba anditi mazuwana ndikabatika ndine munhu weke ndikabereka mwana wacho ndine kwavanhu anditi ndine kwavabereko wangu ndiwanachengeta emembuya saizi yeiyo mukorana nemurume musikazi kuti ndiani anditi ndanditi mudiki ndanditi mudiki mudiki wekunga muri kuwamwai anditi ndiyedangwedo iye musikana kufacebook aibauya uniyaya mbuya musati nyepere asati musamungiyonaira saka ninamtikolibazi auya pezenyaya imimi ndimutaga mutikoli wacho ngogari ari kunyama ndiri munaenda komutsvaka ndimo ngomutsvaka kodi endaimo mutsvake ina nditsvake ngei ndozwana kutakaiwa kana iwaenda pana nyamtikoli wacho omutaurira nyamtikoli ondidaia manje unobvuma here mbuya iyo pane mhosva hanza dzenyu yacho inozobvuma here pane mhosva inobvuma anarika kubvuma kenya handiti ninyaya anobvuma ngatibatsirane kana muine zvamukuziva nenyaya atirane bande kuti izwai ziwai zvembuya kana paine hapana hama yangu baba danga ivo hamangu oraenda zvizwa kuti muramba kutongwa nekuti hapana hama yenyu its okay iwewe kunyanga uyanonzani esine magenda ikanono bati musoja anotenda kwaari akati hanzi nyaya iyi ngawapedzi wega andipindi nyaya zacho nganzi ngaende kwagwarima ndozvakandipindura warimboda wake varipawo mwanaka yaina mai kumusana apa ndotoona kuti ivava mai vacho vatoripo ivava vanga vatori mukunda wavo vaende ivava nekutaziva kuti baba wacho ndiani ndovachaziva ngokuenda kwaomusiyesiya vamukandoti mimi wa mwana atambudzikemi muruzivo zvamuri kuita zera redu munotaura kuti hamusoti baba wemwana ndiani tamba nepfungwa dzavanhu vese nda muchidaro mukurura ndatitorai mwana wenyu moenda naye mozonogara nehanza dzenyu nehama dzenyu ikoko endai nemwana ndinotoriva vadaikanga yapera nyaya yacho yoidura mbuya kumutoriva wanagara muruda kuti hama yenyu isabhina nemi muruda kugadirwa nani hama yenyu wanautagaiwa anditi watakatienda inze kokomemperekekana kunyanga anditi wakadikwasiuya hama dzamai dziri kunyanga unokuza waona sekuru wako umbokuziva ana iye nari pano anokuziva kana iye mwana wacho ari pano kuziva atodai mimi zviri kudai nini ndine mhaka yangu kuenda kunyanga aiwa kuti mutudzi kunana aiwa asingatiwa une nyaya isu hatina kuti une nyaya ba mai wenyu ari kuti inini hama dzangu ndiri kunyanga ndiri kunyanga vakaturikira kuti kunyanga ikoko
uyareko ngibamba alibana wake anokuziva Andipa nyanga chaipo mwana wake mkundo wake anokuziva ndinyakomba Mwana wake uri baba. Nyakomba. Kunyamaromba. Kunyamaromba. Nyakomba. Oda. Zaikuya. Banyakomba. Uyo muntu mwana wacho uri bongawi yapatisa. Anditi wati mwana wacho uri baba. Sumuka. Right mbuya. Wari kutaurwa mungoziwa. Wana sekuru wao. Wanogara nyanga nyakomba. Ongara bi? Nyakomba. Mungoziwa. Ana sekuru. Mungoziwa. Mukaenda tikamutenda imo watori mungo watora. Wenda inini? Ulata naende. Murula uti ani aende. Anofana kutora sekuru. Muruzwa. Tikatenda imo watore mungo watora. Unotora sekuru wao. Oda. Tirudhira nevanhu vane kapozisheni kavo kavakatotora kare. Saka vanhu zvavakatora kapozisheni kavo izvi zvatakufanira kuita kukapwanya kapozisheni kavo. Hatichakukumbiriwa. Taakutaura kuti endai moto yemunyika. Saka zvatakuita takutokupai munhu wekuenda naye. Wamunofamba naye kunosvika panana sekuru wacho ipapo. Chiyasunzwa kuti chokwadi chaicho ndechipi because muri kuratidza kuti mimi namai wenyu pane chimwe chine chokwadi kwana sekuru chisiri kubuda panapo. Kune chimwe chisungo chiruko chamuri kutya kuti mukasvika kune nyaya yakakumirai yamuri kutya because mai wenyu ari kurakidza kusada kusvika kwahama dzake haasi kuda ende imimi muratidzwa kuti hamusi kusununguka. Why? Changamire kudare kwangu inini iwo mai ava wana iyeyo uyu muzimu uyu vakaramba vana vake vakatumbura chaiye kuti handimuziviba iyeyo uyu mudhara uyu nemudzimai wacho kuramba kuti hatimuziviba watozomanikidzwa nevavana nachinobvawa kuti aiwa mwana ndewake uyu ndochimubvunza mwana uyo kuti iwe ndibaba wako here wakatoti yeshuwa ndibaba wangu ato nevana vari kuramba vane problem vana zvamutotaura ndochezvo kwamunhu anoenda navo vonosvika ikoko munazo izvo musuda kutitaurira Zvino munofanira kufambidzana nawo. Zvino muri kungarangare chi? Handina. Right, Tuesday ishe makomba. Anga munoziva pavanogara? Vanogara mutunhu mangu. Right, saka mupe Tuesday chiitai kuti wane muchinda aende nawo kunyakomba anotore vanhu ivavo. Zvakanaka changamire. Musi weTuesday moenda iwe namai wako moende kunotora vanhu ivavo. We cannot have this situation nekuti hamusi kusiriswa nevanhu vari kutambudzika. Muri kuratidza kuti hamusi kusiriswa kana zviri kuitika hazvisi kubatai. You can't say kuti apa padare panapa vanhu tikufonera zvakanaka vanhu uye kwari mudzima foni. Ivo mbuya vazo vakagara pasari tukure wechidowa wapi? Iva vangu vakabira. Ndakaenda bvunzai avo. Wandakaenda navo wacho wabvunzai avo. Ndakaenda navo. Saka handina kuenderera. Dai ndakaramba muntu wakadini. Uya kudzima bona dauri. Handina kuramba. Ndakaenda neavo. No, it's okay. I think that's the only way out. Let's go kunyanga wacho. Ndo patone nyaya because saka toenda kunyanga ndiri kuona kuti wawana wakawa even mai avanyambo kumushaka wako vanobva kuti wane marelations akanaka nehama dzacho. Ukurufiwa kwamambo natenda ndinotenda ngekuti abatsira kwamatiita dai aipotibatira mhiko tikabva panapa sasangana sozerufu chokwadi munhu wazi kutaura mai yako kuti munhu chaichai kana mhandara hautadzi kana sori chachautaura pabadarire mukadzi chaichaiwo haakangani murume akamubisawo mhandara
Ngokuti kwetiri kuda kuenda kunoti tiende ikoko kwa. Achabvunza kuti iwo panapo uri muzukuru kubvunza uyu. Echibvunza kuti mama yavo kuti enda kuna baba ako kune munhu wakakuti unze mwana wapana. Chiramba chichitendera kudai. Mai aya mama taura kuti mai aya anotore mwana wawo chiendesa kuna kuabereka kuti isusu mutisunungurewo. Amurwadziwe kuti anoteni. Iyo pete chibva padare panapa. Mwana uyo tati wakaprove kuti ndikwenda Harare kwacho. Mwana wake chibvafa. Kundoti mota yakamira kudai isina driver. Bhakwa totsika musika wa form 6. Munozwa sei? Munozwa sei mwana wacho wakaprove wacho zuwa racho iroro. Techibva padare penyu panapa uyu. Watakabvisira mari panapa kuti aende Harare. Zuwa racho azozosvika wasvika mwana wako afa. Ko aizo kuti mwaza kuti mwana wako afa. Nemota yakamira isina driver. Mambo. Grade 7. Echibva parara. Zuwa iyo zvitu tsara kuti echibva panapa soka. Papa nasikana ngari panapa. Kwani chitiko chatiitika futi. Mao. Papa nasikana zeta kwa panapa ngakazara panapa. Ngekuda kwa munhu wemuntu chinotenda Mwari kuti mai wacho akabereka mwana achipo kuramuswa nenyasha kuti muzozwa danira kadai kuno. Mwana akabereka wacho akaparadza mukwacha wemusha uripo. Saka chinondo chiri. Akuti ngogori bana mosha. Tonisane kwa ana muntu aroparara ndizvo. Indakaro mukazune mwana wake ino. Asi asiri mwana wangu. Ndobvunza mukazwa mwana wako ngokwani kuti chamangwana. Saka mai anoziva kuti nhasi uzatore mwana oende sidi sunungu. Arwadziwe yibo. Ndizine jaya. Naizvo chinobva. Chinobva ndo mukoma wangu. Ndo ana arubera. Ndo ane mukadzi ubrazana. Ndo kwaone ngwasha kuti. No, it's okay. Isusu tiri kuti ambwera. Toti nyaya ipere. Asikara nyaya ipere. Wanhu wese tinofanira kuwirirana kuti zvatiri kuita tiri zvekuti chinhu chibatsire munhu wese. Hatitaura chinhu chekuti tiite chinhu chekuti dokasa iwe uri one. Ai, ngachibatsire wanhu wese. Munozwa kuti zvese zviri kuitika zvichachituko pamusoro peupenyu hwenyu. Munoziva here kuti zvese zvakuitika zvikufa kwewana kuita sei zvese zvakuitika zvatoo zvituko zvapamusoro peupenyu hwenyu. Ukuzwa munhu achipinda mumba chidai mwana wangu dai izvozvi ndasvika mwana wangu ageza mapureti dai akari pano dai anga asiri nei. Haufa wakanakiwa neupenyu. Inogara ndakataura munhu akawanda. Hakuna muroyi anoenjoy life. Sasa zvimakanyepiwa. Munhu kana watongozwa kuti muroyi chetika, upenyu hwako hwese ndehwekutambura. Ukaona chiti every day uri kufunga kuuraya chete. Kusvika wasvike 90 years every day unofanira kutochachura nyama yemunhu for 90 years. Wonditasaziva ndinokurarama life iri normal. Hakuna zvakadaro. Ko chimboimagina kuti pawadya wese wawadya iwo unomuka zvipokoka. Saka pazuva rosaka nezvipoko zvigani. Saka muroyi haana zororo. Roya hako asi zororo haudi. Hauna. Ukaenda parufu pamwe ndiwo wauraya munhu wacho. Unongondoripo iwe waruziero tichauraya. Waruziero tichauraya. Wenda zvapa ndiwo wauraya. Saka unoti une rugare here muupenyu. Hauna. Mbuya nhasi imimi muri kuenda kumba namai wenyu. Maenda namai wenyu kumba nhasi. Musi weTuesday wamasunga mamaenda kunyanga. Munogadzisa nyaya dzenyu. Mune musina chii? Mune musina mari? Gwarimbo. Ndiani murume wacho ndiye tsvaga mari yebhazi. Vanhu vaenda unyakomba. Ndekatleto chinobva muzukuru kwavo. Iri nyaya yemari haisi problem. Mari togadzira waenji kuti izorore. Wapei mari nhasi. Nhasi unoenda namai wake. Warara kunze nhasi.
Yazikwenda na mai yazimutu. Basi Ndoti akangasa na mai wao ndoti apa kwati. Hachi mama wagona mkomana ngavaende wese ndezvo wanotoenda wese nhasi mukadzise nyaya ipere because ndiko kuti muite serious. You are not serious about this case. Yes, ngatiende so nditokuda mumhando Ziyoti ingaenda zvimari inodikana izvo kuti chikomba bosi kana iri chikomba ka unokwira uchibva muno wosvika kunyamaropa uzoti munyamaropa obvaenda kunyakomba but nyakomba nyamaropa that must be about $2-3. Kakombe kaenda straight Kunyamaropa $7. We means vanongoda about $20 per month. Saka gadzirisai $40 yacho waenda Tuesday but aizoiti 40 because ndinoda kukupai mukomana wangu inini wokuti waende nawo because ndoda kuti yatsozwa kuti chii chiri kuitika. Saka panoda about $60. Chikuda ichiuka ari kubva nhasi ichibva ari kubva kuchama chinobva ngaizvava machinobva nogadzira zviro zvavo ikoko. Tati isusu ari kuenda namai vake Tuesday woenda kunyanga unotora hako kuita kuda zvogadzirwa wagadzirwa they come back want to know what is happening kuti chatoda isusu toda sanity mumwe handizvo saka Tuesday tokupai mukomana izvozvi enda namai venyu kumba kwenyu mukadzise zvinhu handei